Gore rinera kudyiwa rinopisa muri yeZimbabwe. Zvinhu zviri kuitika antori ma1 chaiwo ndakada kutarisa kubva kwazviri kutangira kwazviri kuperera. VP Chiwenga nhasi havana kuatenda event yanga ina President Emmerson Mnangagwa iyo yeYouth iyo. Kwanga kuna machakaire netimu rakasiyana siyana vamanga muchiona vanga vachipuhwa maawards vakomana vanosanganisira ana comic elder, zvikomana zvichidiki zvinoita macomedy nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichingoita muindustry yepaZimbabwe ipapa. So vanhu vakawanda vari kutaura kuti why is it VP vasina kuatenda. Vakutya here kuti yeku-White City Stadium kungirikini chegore riya kuBulawayo kwakazomboputika chimwe chimbambaira. Chii chakunyatsoitika kuti maevents awo achafambidzane, or is it because of maspeech avanozobuda vakutaura zvinoita kuti Mnangagwa azotanga kupanika paevent iyoyo kana kuti pasport kana achinge anzwa zvinhu zvakada zvichitaurika. Zvinhu zvakawanda zviri kutaurwa zviri kuvhiringidza vanhu vakawanda, ende nyaya iyoyo iri kuita kuti VP Chiwenga vabva vatanga kuatakwa zvakasiyana siyana, because tiri kuona panapa pane inonzi Open Council Harare iri kupomedzera VP Chiwenga, iri kupinza zita raVP Chiwenga munyaya corruption dziri kuitika. Iri kubva yangobatanidzira panapa vari kuti VP Chiwenga's name is popped up in a land scandal in which over 300 residents are set to lose their land to the Zimbabwe Catholic Bishops Conference. Residents bought the land in 2019, but a 2025 letter from Harare City Council is disowning them. Inyaya iri kutaurika pano. I don't know kuti VP Chiwenga vari kunyatsopinda pape panyaya iyoyi, because pari kuzongota namabishop ngirikini. Because inini shungu dzandinenge ndinadzo, vanhu vasati vatanisha zita remunhu vanofanira kunyatso explaina kuti ari kunyatsonzi zita rake riri kukwana papi, pakuti is he part of mabishops acho council here, because we don't even inandizive kana vari bishop kuchechi kwawo honestly. But zvinhu zvokuti tichida kutonzwisisawo zvikataurika toziva, tobva taona kuti okay, he's part of my bishops, kana kuti iye akapuhwawo mari yacho yevanhu akadya here akaita sei, because iye corruption dzake dzaari kuramba ndezvezvigananda. Vanonzi vanhu vari kuita dumbu ndemari isinganzwisisiki kuti yakabva kupi, mari isina mazita kuti ndechi, munhu anokwerekana atonayo. And the next thing akatotaura kanzi unongonzwa umwe akungoti alright, ndozvori kuitika, mangwana mira uya ndinokutengera mota. Maissues akadaro eseyo avaitaura vachiramba ecorruption. But ipapo pari kuzobuda pachinongedzerwa vanhu vakawanda munyaya idzodzo, the likes of Ana George Charamba, pakazongobudikira foot soldier raPresident Emmerson Mnangagwa toziza tesa tisi mabalance. Themba Mleswa. We know him very well, and the way operator this system yakatoshata chaizvo. One day you will be shocked makunzwa kuti even tumwe tuma journalists tumwe tichibuda tichiopposa zvisina basa rese vanenge vari part of the team. Zvichakushamisai rimwe day. I'm telling you, zvinhu izvi ndikutaura zvinhu zvandinounderstanda, zvinhu zvandinoziva. Former ZANU-PF provincial chair and MP Themba Mleswa, a close political ally and foot soldier of President Emmerson Mnangagwa, says Vice President Constantino Chiwenga wanted to weaponize corruption allegations against his friend business mogul Kwacheta Gray, from whose patronage he has benefited a lot, because he sees him as a political threat. But he was crushed by a moving train in the process after he tried to stop the Barikaneering tycoon from joining ZANU-PF's decision-making structure. These are some of the issues dzinenge dzichitaurika dziri mumastreets umu. Parikunzi ana Mleswa vari kubuda vakutaura kuti aiwa uyu aiona kunge uyu threat in terms of politics, akatamba pamberi pechitima akatswanyiwa. Ende ndakazobvunza inini nyaya iyi ndichiti ona kwatanga imwe fight ikaimafactional fight, kwa vanhu veopposition wayakamuti explainere kuti why musiri kusimbisawo Chiwenga, like masupporters adaira kudhara, masupporters eopposition acho vato ready. Ndo pandakazonzwa nyaya pachibudiswa a certain respond yaitaurwa naadvocate Fadzama here pachinzi chinokanganwa idemo kwete muti, makangano here paya achitaura kuti zoni achatora ka CCC achikaisa pakati pematombo ngetsikidzo wakaita kekutswanya. Ndichiwenga itaura saka zvikunzi chinokanganwa idemo kwete muti, iko zvine zvichakwake ngavapedzerane ikoko. Muri kubata nyaya yacho matauriro yaitwa zviri kuvhiringidza, cause izvesvo vanhu vanga vatoti vatombonawo hope. So far chinhu chinoda kuurayiwa kune vanhu so far chandiri kutarisa ihope. Pamunokubuda makuti ningi ndo bhiza rinowina, ningi wacho anobva angoenda unosilenswa unyararidzwa. Taitoziva kuti generali nesimba revainaro vanobuda vachitwa kunga mhenamheno izveso.
I'm sure wherever he is right now vari kutoregreta kuti chandakazojoinira political party iyi dai ndakaramba hangu ndingori musoja muutoka zvinhu zvingadai zvichase zvichitondifambira, but there's no going back. Hapasina munhu akatoitwa vice president kudhara, masystems nethe way inoitwa zvinhu muZANU-PF itori nzira yekuti inovhiringidza vanhu vakawanda. Unoona kutofunga kuti pamwe unounderstanda uri kwauri ikoko, but ukazosvika padhuze chaipo chaipo unozoona kuti pfungwa dzako dzonga uchizvisimbisa ka hadzishande pakuita pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichitaurika ipapa. But muri Zimbabwe zvinhu zvirimo mumastreets zvesuwo zvakawanda zvokuti tikada kuswerera tichitaura zvinhu izvi hatipedze. For now arege ndikusiye makateerera umwe munhu futi because vanhu vakawanda karingotaura at the end of the day imbonzwa zvekutaurwa apa patiri pakaipa baba. Nyaya ndinayo ndeyekungoti chete Chamisa is out. Chamisa is out. Ini ndichizvitaurira pachezvangu. Chamisa ngaabude haana mwoyo nevanhu. Haasi kuisa vanhu pamwoyo. Ari kuisa utungamiri pamwoyo. Ndo pandiri kuona pane dambudziko. Chamisa haasi kuisa vanhu pamwoyo, asi ari kuisa utungamiri pamwoyo. Haasi kuona situation mirira yakaita muZimbabwe. Haasi kuona futi situation yeZANU-PF kuti iri kudrive nyika kuti iri kuenda nayo kupi. Mnangagwa is very dangerous ende zvaari kuronga ari kuronga zvinhu zviri powerful zvekuti ari kutozviisa mupower for good achizosiyira waanoda for good. Chamisa ari kurwa nema-election na2023 yet ma-election na2023 ndiye the first person akamisa vanhu kupinda muroad akati the god is in it. Nhasi uno futi ndiwo the same person uri kuuya futi uchitaura kuti makadisputa ma-election na2023. Saka inini I'm not part of that. Yes, you are not part of that, but people havachada kumirira iwewe nekuti tatokuona pane hunhu hwako uri kungoda utungamiri bedzi. Chamisa ari kuda utungamiri bedzi, ndo chaari kuda. Ngaasatipedzere nguva. Iko zvino izvi maZimbabwe ndoda kuti munyatsoteerera. Tsvagai munhu ane history yekumashure asiri mubvakure. Hatisi kusudai mubvakure ezvinezvi, tiri kuda vanhu vemuno munyika. Vanhu vese vanotuma history tekuti mabvakure out. Hatichadi kuzvinzwa. maZimbabwe zvandiri kutaura hamiri kana muri kuzvibata. Tate isusu hatichade munhu anenge history yekuti mubvakure. Ndo vanhu vari kutikanganisa because havasi kuziva mavalues evanhu vemunyika iyoyo nekuti vanenge kabhilifi kavo kekunyika kwavakabva kwavanenge vachitaurirwa nehistory nanababa vavo nanamai vavo uko. Ndosaka nhasi Zimbabwe iri nhasi kuburikidzana naMnangagwa, kuburikidzana naMugabe, kuburikidzana ndechipi chisvinu chawakatiitira? Hapana. Saka Chamisa wakaedza nepawaigona wakatadza. Chimbonyarara zorora munyaya dzepolitics, chishandira mhuri dzako, tisataure zvakawanda pamusoro pako. Saka ini ndiri kuti maZimbabweans panext election ichazoitwa, tsvagai mumwe munhu anova the original Zimbabwean, whether is a Shona, whether is a Kalanga, whether is a Ndebele, whether is a Mukorekore, whether muningirikiri mubuja, as long as a Zimbabwean real. Musaunze ava vanhu vari kutipa maproblems ekunze ava. Muri kutipa kutaura kumwe kwatisingakwanisa kuti zvatasingafanira kuti tichitaura. Chamisa gara wanyarara, hatichade kunzwa uchitaura futi. Kulendi udza vanhu usanyarare nekuda kuti nyaya iyi inofanira kunge ichizivikanwa nevanhu kuti ndozviripo. Vachamisa ngavanyarara, sida kumbonzwa vachitaura kana anything. Ezvinezvi nyika iri kudhiraivhwa in and out, zviri kuitika hamusi kuzviona here. Mnangagwa ari kuda kutora kuita Zimbabwe kuita yake, ari kuda kuchinja constitution, zvakawanda zvaada kuita. Vanhu vapinda murodhi kuti ngatichiratidzirai motanzi no it's a ZANU-PF group uri kuda kuronga wabvisa waMnangagwa. Zvese zviri kuitika hamusi kuzviona here izvi. MaChina ari kuluta mari dzichienda kunze kwenyika, dziri kuvakei munyika? Chii chaitwa nemari dzavo dziri kuturutwa nemaChina idzodzo? Chii chaitwa naMnangagwa? Basa rekungopa vanhu mari, basa rekungopa vanhu motikari, ma-individual people, basa kungopa vanhu motikari vane ma-influence munyika. Asi mimwe vanhu muripo makatarisa. Chamisa uripo wakatarisa, asi unotaura kuti tange magaisa ma-election na2023 yeti ukazvitadza paipa kanzi pindai vanhu murodhi, wakati aiwa no, vanhu ngavasapinde murodhi. Vanhu vaida kudemonstrate kuti ma-election abiwa, ukamisa vanhu, ndiwe ukamisa vanhu. Nhasi unofuti vanhu vada kupinda murodhi, uda kumisa futi. Who are you? Usatidherere baba, musatidherere. Itai zvinhu zvenyu muchiziva. Chamisa ngaachitongoregedza kana kukondetsa panext election. Hatidi kuona, hatidi kunzwa futi. Tiri kuda munhu eZimbabwean, a true Zimbabwean, not ava vanobva kunze vachiuya muZimbabwe wozonzi maZimbabwean. Hatisi kuda maZimbabwean by, tinoda maZimbabwean by citizen. Kana chiti citizen ndikurera Zimbabwean chaiye, angave muKalanga, angave muShona. Yes, takutoita zvemarudzi because hatisi kuona zviri kushanda.
hamuna moyo nevanhu, hamuna hanya. Tikaisa munhu wemuno ndiye anoziva kuti Zimbabwe chii, ana mbuya wedu chii, ndiye anotoziva background dzedu, anogona kuziva kuti vanhu vanodei. Imimi hamusi kuziva zvamunoda nekuti makabva kure, munogona kungozviita zvinhu zviri simple. Yes, mungazvivenga kana kuzvidini zvandiri kutaura, but ndo zvandava kutotaura. Chamisa out, vanhu ngavangobuda numbers, vaende murodhi, vadefende marights avo, vadefende zviri kuitika zvese, nonsense dziri kuitwa naMnangagwa dziende. Vachiwenga kana kuri kunzi vachikupinda hatizivi, but isusu macitizen tiri pakudefenda zviri munyika. Ivo vachiwenga futi vakazvitadza, tinovachesa out. But iko zvino tiri kufungidzira kuti vachiwenga kana kuri kunzi kupinda, panext election tichasarudza munhu watinoda asinei neZANU-PF. Chatasiri kuda isusu iZANU-PF. Muri kubabatira vana Zimbabwe, batanai muite chinhu chimwe chete, mobvisa mapenzi ese aya ari kutikanganisa munyika yeZimbabwe, tigone kuisa vanhu chaivo chaivo. Ndatizvoni, isai a Zimbabwean person, a true Zimbabwean. Isai muZimbabwean chaiye chaiye anozogona kuzotitungamirira. Muri kubabata, musatiisire vanhu vane mazisitiri ekuti ana sekuru vakabva kuna naMalawi, vane mazisitiri ekuti ana sekuru vakabva kuBotswana, vane mazisitiri ekuti ana baba vakabva kuZambia, ana Mnangagwa vakabva kuZambia. Musatiisire vanhu vakafanana nevanhu, ndo vari kutikanganisa nhasi. Ana Muliswa tese mune zvavanenge vachiita, vanenge vachingobvongodza, vanenge vachingokanganisa in and out, vachida ngoti zvinhu zvavo ivo ndizvo zvavanakire, havana basa nepublic. Vanouya kuvillage votisira chibhoro, votopembera chibhoro chotonzi chavhu. Musatitaurisa zvakawanda mani, tatisu takuda zvinhu zvitsva. Chamisa, gara anyarara hama yangu, hauna chauri kuuya nacho paground tigone kusolva nyaya dzeproblems. Uri kutoya nerimwe dambudziko rikutoda kutokanganisa, rinotoda kutoti iwe urapwe futi, unotoda kutorapwa iwe Chamisa. Saka ndo zvandataura, Kuland, ita kuti vanhu vazive.